matitweta sei matitweta sei pachi sorry Savannah ndanongavera ma comments are 20 minutes behind matitweta sei true vanoshusha vanohura saka ndandichiri otaura zvoti true vanoshusha vanohura kwese uko saka ndichiri kumusoro zasisa hanzi hakuna munhu anomwa empty glass semunhu anonyima kana hanzi tandizinto what sorry guys macomments ndasingaverengi ndasingaverengi macomments saka tatapapi manje bvunzai mibvunzo ko imbotisa kuti bvunze mibvunzo imbotisiya kuti right bvunzai mibvunzo ndiri kuverenga macomments iko zvino right because ndandongoramba chingoenderera ka ku 50 pounds kuya maiwe ndichiri kuzasisa contact less yakatanga in the last 3 years or less. It's not long time ago ndandiri married. Contact less yakatanga recent saka kutotaura zvinhu zvakaitika ndati single. Are you independent here? 750 yako chete father forest is available chichiko. Ndiri kushaya macomments. Bvunzai mibvunzo ndichiverenga macomments. Hanzi payelo apo priced extreme koma hanchiko yadiko moda yelo ere awa izvi zvindogona kuorder ndichitokutengesera izvi zvakapenga kazvizvo right miraitone akatowanda nditore humble so tinzwe handisi kuona mibvunzo yenyu by the way so inda ndichitaura ndichiti chi ndati inini kuvanhukadzi don't waste your time. Kana uri single, don't waste your time. Nekutaura zvinhu zvinonakidza. Hapana akakuteerera. And hakuna murume anokuroorera gonangano. Otherwise, dei vakadzi vazhinji. News reporters. Nechichi vachiroorwa. Varume hatirooreri good voice. Vakadzi ndio women go with what they hear. That's why chinzwa vamwe vakadzi vati hello. Asora mbona wakadzi kubvunda so munhu angoti hello. Asina zvataura. Ane voice me. Dei ndandine rimwe zi voice ri good. Dei pakazara dei zwana chika 5000 papa. Vangovinga voice rangu. And the way he said it my so kana uri mukadzi my marriage mazhinji ndeye my titles only otherwise in reality single. As you can say that. Woman, sorry, my comments are so you are single and you want to get married, right? If I'm telling you here, I'll tell you why. Canada or single. If I'm telling Maori mama, no, don't go there. Nekuti kuna namsoro bango wakaita mistake ukarara nawo ivavo. Ngavara namsoro bango wakaita mistake nawo ivavo. Kuna mwana unoita sengocha badhara kuti please ndokumbira usabudza mpindiri X wako ndokupa 100 pounds. Usabudza vanhu takamborara tese. Kuna you know that guy. Uya kumana akakuvinga because we go by what we hear. Kuna rimwe zimunhu risingaitira unonyara naro rakauya rikataura zvinhu zvinonakidza. Ukavhura makumba kunoriziva iro zimusoro bango irere. Ndori kukutadzisa kuroorwa iroro mutown Maori mama. Ndiriya rume rokuti rikasvika pabhora takarova izvi here nepachecho anotaura ka ndakachikwira icho reference yaro iyo ngoti isvosvo zvikomana zvakavarira zvisvikati ndakakukwira vanhu akazvitarisa so nyangwe fidzo anga achida kuroora mangwana akazvitarisa kuti ndogara here muupenyu hwangu hwese ndiziva kuti mukadzi wangu akambotemwa neisvozvo hauchanzwa kunzi hafidzo unotaura nonsense ndotokudza chokwadi guys vakadzi vese vanomuvha city vanoroorwa tutaura nda married tama uende kuGlasgow uone unonoona chikugwira naso kana wakabvunza wabva kupo sataura ndaigara kuOxford zvimwe mpota uchingonyeba ndakabva kuSouth Africa hausana mbona varume vanoda mukadzi wangu ndichangobva kuSouth Africa maiwi apa ndichavengwa nevarume bho zvandakutaura izvo
Do you know what sometimes ex wangu chai imo muno akasvika chako pane rimwe ruda muroora vakangoti ndiani Fidzo vanhu Fidzo vakaenda vakangonocheka paprofile pangu so umwe munhu anofila intimidated ndokwira paikwira Fidzo here akomana haikazve achideva vemarume enhema akada kuti ane AIDS uyu murume uyu ane AIDS uri kuzviva zvandinotaura hanzi you are right there half the time you talk to yourself kana uri murume uri mukadzi ka unavati vakadzi pepe mirai ndikudze sound yatinohwa kana vakadzi muchitaura nesu nganditeedzere wani mukadzi 2015 unoziva mai vangu inini pavakarwara haunambotumira kana zeni ndikuteedzera mukadzi handiti chirega ndichikudzai zvatinenge tichihwa isu varume yes ndo zvatechi murume wese ndo zvanenge achinzwa izvo anenge amirira kuti pedza kutaura ndikupindure pedza mai vangu vachibhate vaizvani izvi wakaenda kuzimbabwe wakaenda kubhawa ukadzoka vana vasina chikaru chakati ndikaenda kubasa ndikauya ndikaona sinaisa microwave handiende munhu anenge ari paXbox vanotamba Xbox vaya anenge achiwa senge munhu arodanzira bhora retimu yasingade bhora ratorwa nakazola apa munhu weManU ratorwa nakazola Benjani Konjera wazona bhora rakadotangwa kudhara rikafeiliwa Zimbabwe neMalawi ndo zvadechinzwa muchitaura kana ipo pepe uchipopotera murume pepe ndo zvinenge zvinzikwa nevarume I'm not joking ava anotomboteerera but kana uda kuteeregwa nemurume iti matsamwisa nepo pepe handiti wonopfeka mini uri kuendepi woramba kumupindura attention yose inobuye unoona kuteera kukitchen asi unoda kudamba ndakutadzira chi ndiri kukutipaika murume akakutsamwisa ukangonogeza so ukagadzira bvudzi rako ukatanga kugadzira bvudzi usina kwari udamboenda ukatanga kupfeka so ungonokuti fa perfume uchienda nepari fa perfume uchipe unoona murume udaendepi usika wakadai ndamba ndiri kuendepi I'm just looking good for myself saka pane chandakutadzirere baby pane chandakutadzirere pane zvoda neXbox neso paside pane zvoda ndiite because men go with what they see inzwai vakadzika iyi andiri kukupa intelligence isati yambonyogwa napsychologist kana one well remember ndiri musoro pangu ndakangwara ndo zvirumbidza ndokudza chwari you get attention more yemurume by what you do rather than what you say. That's why ndikudza kuti murume chacha akutsamwisa usiku kana woda bonde usamunyengerera usataura naye vazhinji venyu munozomupa manyemo nekumuti chiuya baby chiuya wambondidarira masikati wambondituka masikati watofoira interview. Murume kana akakutsamwira enda unogeza mubathroom zvakanaka arara nditi rakafuratira nditi geza mubathroom wouya iye achimwata kupinda magumbezika fa perfume senge uroda kubuda fa uchigadzira bvudzi rako wakagara pambedha uchimbodaididi adzima light mandoda kubata usaridzima light ngaakuone wombosimuka kuenda kuchita senge urotsvaka where's my nail gadzira manails ako usiku ikoko iyi technique ndokuudzai mira ndikuudzai uchida attention emface ndokukutipai vanhukadzi I know kuti moti fidza kutaura nanzi my way handinosarara usina kugeza musoro bhangu unoteta mvura musaonenge waburana nemurume akarama achakakufuratira geza wozora mafuta anonhuhwira wodini wozorara nguva yaunoda unorara yachona unongoenda mubhedha imomo musema chips ongofuratira wosvika urara wakanhuhwirira zvokunhuhwirira zvezviya uchahwa ruoko kumusana ndizvifarire zvacho saka uchanditi sori rero kwanza dzako kuti uchanditi sori dzoda kudokwira vamwe venyu manje munoti makatsamwisana nemurume ndopoita mazichina chaiwo nokusimba rokugeza una you are pushing him away man
ipa panenge itofunga x wake anafunga aiwa anenge itofunga kana asina x anenge itofunga small house yake hanzi nudhu aripiwe munhu chero wakaperera nudhu rinopiwa munhu asi haringopiwi munhu wese wese vanhu vari long distance manudzi ndo akadobata marriage yenyu marelationship yenyu ukabvisa nudhu pamunhu ari long distance chisingaitiwe panudhu regai ndikupay advice ndazvawana macomments chisingaitiwe panudhu ifese aiwa hazviri nane vaite copy and paste hafese usaisa shamwari zviri nane omboisa face yoga ndini handikona nebra rangu iri then wozokata wozomuitira bra rega rakasvika itawo zvinhu zvinorambika munhu akanzi manudzi ako ndo ayo anhasi angu ayo zvino vamwe wenyu mubvati nudhi wakadai nudhi rero kuti izvo varume zvamemuchitumira zvacho zvimusoro bhangu zvisingarizini zvaya zvokuti chichingopedza pavo choda kurikana vamwe venyu you will never get married again nekuda kwenudhu rakalika chakonzi ndomuwana asina basa naro iwe ndiani andaurora mukadzi ukuti vana vanenge vachiti mama step mother takaona nhingi yavo iwe ichokwadi chinorwadza zvacho bandotokudza chokwadi hanzi tiri kubata zvakanakisa fidzo takunzwa right tip us ndatokutipaika so zvokuti iwe uri kuita long distance relationship wonyima munhu manudzi maybe ndakudzani men go with what they see men will find something to show them but don't put face face azvi zviri nani isu anafidzo takambokukurura titi chidzva ndachiziva icho chidzva chake vanhu vati hachina signature vari pamwe vanozonyora zita my name is Julie wati zvinetse kubhilivha izvozvo ndogona kuzviramba takadziona zitenderera dzedu mumagrupu wangu wakatumira idiot ka weiona mugrupu nhingi yangu kuti thank God papa sina face nhingi dzedu todzona magrupu unongonyarara kaunguti but kana mai musoro bhangu achiiziva iyi yafanana nemurume wangu iyi hanzi ana musoro bhangu muri kunzwa here hanzi kutsotsa madinga I have big ones too. Big ones chiko. Makomenzi ndandiri kumashura man. No one is, it doesn't matter. Izvi zvokuita live zvazvokuti munhu akuhurira umuitira live regai ndikudze vanhu. Hazvishandi ndakamboita imwe live nchikudza if tiri kuYouTube kokuti no. Half the people don't care. 90% yevanhu vari kuitira live hapana. Unaona handibona 117 apa. Vadouya panapa because ndinotaura zvinhu zvine musoro. Then anchipopotera mumwe mukadzi kana Tate Richards kana someone. Ndichipopotera munhu handi muna pane 110 vanhu 105 they don't care about what I'm saying vangoyazisa malike nemalike kungodza vanhu achitukana they do hakusuti kana vabva pano vanoti ndiri kushaya hope nokuti Leon anga achitukwa pa no so half the time number means nothing iye wama number 112 amunoonayo live yangu unogona kuzoiona yevanhu vakatukana vanenge vari 5000 handiti vakawacha vari 5000 ini yangu iyi yandiri kutaura ndine vanhu 110 but maviews amunozoona nekushewa kwainenge yaitiwa kuzoona video yafidza yaine 7000 views iyepo yanga ine vanhu 2000 ine 4000 vanhu vakaona uchitukana vanongouya zvitiko zvinonakidza panguva iyoyo live zvakaita senge inoi ndombobuda mutopic ndodzoka munhu oti ndadzidza something uyai munzwe panapa rimwe rinotega x waro rimwe richitega x waro imboteerera vamwe voti vayamboteerera mukomana uyu vayatibetsera anoteerera mukomana uyu richita ndireve zvimwe zvinhu zvokudzidzisa x wake x adzidza because unonyara kudza x wako tichageza kune mumwe murume akataura kuti varume vanofanirwa kugeza vasinawo checheudzo chiganda mukati kwekuita munyu dzidzai kugeza nevo varume nevakadzi ndikudzei kana mava kuma40s kune bvudzi rimwe rinomera kumwe kwamamusingazishevi kumashure uko kune rimwe bvudzi ramunomera kumashure yei kumagara kokuya kune bvudzi hombe iroro bvudzi riri dangerous because tsvina chaiyo mukaita tsvina inosarira ipapo yapa bvudzi riya dei varume vaikuudzai zvavaiona pavanoita nebheki ka dei vaitora mavhidhiyo vachikuratidza zvimwe zvavanosangana nazvo kubheki kwenyu kokuya
Mde mchigeza mese. Hanzu sanyepera vana gweja wausikuruziva. Hanzu enjoy your lives. Yeah. Kana funa ndonyeba tukune tubvudzi. Bata kumashure kwako uchidai so. Bata kumashure kwako uchidzura kumagara chaona kune bvudzi rakubatera. Wozvibvunza paunenge une diarrhea paya. Paunozopukira netawero handa mugezi senge. Vekuna na Dubai kuya ne zvima tape. Vekuna na Dubai vane zvima tape zvokupapa. Izvo zvima tape izvo let me tell you. Ndakamboenda ndinofamba nyika dzese. Listen guys, ndinofarira kuexperimenta ndina musoro bhangu zvangu bandifara izvo. Zvima tape zvazvo zvanoshandiswa na Dubai, it's not enough. Kana funa ndonyeba, isa chitepe cheto papa kumagara nditi. Wapedza tora tissue wozvipusika, woritarira. Wapedza kuisa mvura idzi dzemundege dzedza, zoti kuzasi kwekwe. Ukati usina kugeza nemaoko ka. Ukapedza, wakanga wapedza, tora tissue wozvipusika wotarira. China inenge iri patissue pamunoti saka mvura yaendera mahara kai. Yes. Ndo zvinosanganiwa nana gweja kana vava kumashure kwenyu izvo. Havakuudzi. Hanzi mbabvu dzangu dzakurwadza. Murusekeko. Hama wani chaiwo. Hanzi manje sitongosara maziso nemazino chete. So, utsanana. Ndati nini? Varume go with what they see and it. Saka murume akaona madhoti shure kwako. Nyangwa une garo. Ndoti magaro maombe. Unoza, two small cars munotishora zvenyuka. But it's very easy to park to my Mini Cooper. Mbona muna ne hama achishayiwa parking. Iripo ndohla kweshera moto and hama yenyu muna driver mazigaro ane pamwe panonetsa anoti 1 kunetsa size. Kana uda kutsvaka size magaro akadai kuti uone size apa uri size 12 but magaro akadai saka uda kutsvaka dress low cut high cut varungu vazvizitirana neshape yakati vanongogadzira kuti Durban namzana kutora skate zvinokufita uchazviwa ndo one problem yona. Problem 2 kugadzira kuzviluka after magaro atinofarira kutunhuhirire perfume. You need more perfume kana une body une ma caves, you need more perfume and une hadzisi dzese perfume dzinongoita. Ukaona murungu ane perfume yake zvinoenda nechikafu chatodya. Ma blacks perfume dzinoita dzema blacks kuna na ndichataura dzakachipa ndichikwira kudai. Narciso inoita pama blacks. Narciso Rodriguez inoita pama blacks. Inogona iwana 50 pounds. Vana million dzinoita pama blacks varume. Nelady million dzimwe dzacho. Vana hypnotic poison. Zvima perfume zviri strong zvezvezve. Opium. YSL vana opium. Dzimwe idzi dzatinotora vana Tom Ford. Dzinoenda but hadzigari pambiri. Saka vanoshandisa vana M7. Dena bedroom ndaikuradza ndoshandisa M7 YSL product. Ndokuradza maperfume anoita pama blacks. Usangokopa nokuti ona Chanel. This is Chanel. Dzimwe dza perfume ukaisa so nekuda kwemakari compound amodla nana fufu inonwa senge dodi. Hanzi, how do you deal with a guy ane mamudzi naye Leon pasina zvakaita? Mamudzi isaini yekuti uri kumuirritator. How do you deal with a guy ane mamudzi naye Leon? Listen. Munhu ane mamudzi wakaita mistake kana uchidanana naye uri kumuirritator. Iwe put yourself man ndoda toilet as live here pa. Put yourself a situation yake anditi. Wombozvipa muso wakamboona muso wangu uri pa mamudzi. Chii chinenge chaitika? Pamwe mukano mako munonhuwa chete. Hi babe. Maybe. Undi boa man. Handisi kuti mukano mako munonhuwa. Ndiri kungoti pane zvinhu zvawo. He said my looks munhu yakangogarira zvimwe zvinhu zvaikuda zvako kudira zvaizvozvo. Hapachina. Saka changosara mamudzi. Look at it this way. Chinhu chinokuboa chinokuirritate. Tinobvumirana here. Chinhu chinokuboa chinokuirritate. Tiri kubvumirana here ipapo. Ndichakuudzai zvinhu 3 zvinoratidza kuti munhu anokuda. Kana murume achikuda or any person like a human being ichikuda, they pay attention to you. Mazizo anovhurika kude. What? Right now pane zimunhu rakanditeerera so kana richindida rakanditenza mazizo kude. Mazizo angu akabuda kude. You're staring at me because you like me.
Kana usingade munhu, you don't have contact. Iwe man. Wambona varume zvavano kana anona mazi Brazilian amaita ukariita murume asingakude. Rechita senge uruna naigwa nenhunzi kumbesa. Notfula like uruna nairo. But kana ari bewa unoda. Zvechita senge zvokunya. Baby. So kana achikupa manudzi gara naye pasi mudasha. Ndanotisa manudzi ako. And one of the guys wandino follow ati ye. Ukaona mukadzi. Murume achikuitira mamudzi. Pane zvavuri kumuirritata nazvo. Mukana mangu muri kunhwa here. Haundide here. Varume, remember vanhukadzi. Varume havagoni kuti handichakudi. Varume ndo vari good kukupaka manje. Vanokupaka. Avarume vanokupaka semota so. Kukupaka kuti pa. Especially ana musoro bangu. Musoro bangu anoramba achita service yake zvakanaka asingachakude. So ukasotadza ipapo kuona tuma areas zvakaita senge mamudzi izvozvo zvokuti mamudzi waya ndo sign yekuti hachakude. Ukaita senge usinge chade mamudzi acho kudidi, ukaita senge uri kumiri uchaona dzakutanga kuteverera. Ndo pepe ndakudzana kuti kana ane mamudzi iwe concentrate on yourself. Better yourself. In the house kwenda kubuda mumba. Peka uchita senge uri nda night club. Kune lockdown zezvo. Imi mati shwa ndorega upeka. Mama club akavhara but let me Saturday night. Utanga to prepare na 4. Senge munhu ari kuenda out. Ndinogeza zvangu ndichene zvangu ndiwache TV. You are making a big difference. Dzinogona kuignore first day. Don't give up to so. Dzogona kuignore. Ndiri murume zvendokudzai. Dzogona kubi. Kana muchigara mega so kangamwa kupfeka bhurugu. Pasina vana. Kangamwa. Kachiti kangamwa kupfeka bhurugu. Kangamwa. Murume wako ani murume wako? Boyfriend yako? Kangamwa kupfeka bhurugu. Gara beya. Vakadzi mune weapon makapusa se. Vakadzi ndokudze, men go with what they say. Zvese zvandiri kutaura zviri kuitwa nemahure kunze uko. That's why varume venyu asingadzoki. Ukatarisa picture yevanhu vari kubhawa. Hands I want to subscribe to your YouTube. YouTube ukangotaipa kuti Handy Leon Mapira unondiwana. Ukangotaipa kuti Handy Leon Mapira unondiwana. So zvinoita ndezvokudai so. Varume tino, if you don't show us, anditi, if you don't show us what you have, tinoona zviri kunza. Zvidiki futi. That's why sometimes wakadzika ukatarisa munhu wauri kuchitiwa naye so nemurume wako boyfriend yako so unokomita suicide iwe. Womutarisa kuti oma nemashatiro akaita. Nemuwo varume ukatarisa munhu ari kuchita nomukadzi wako achikuchita iwewo nemanakiro wakaita nemachenero wakaita. It's because the guy knows what to say. Zigairo rine dumbu iro rere raunoshora rere zidhara rere rinofemereka kana rikangofamba 2 cm. Rinoziya kuti rwarire baby hold my heart man ndakufemereka baby you are the what of my life. Rinokukwirira mukadzi rose. That's why ndikuti kana uri murume inini zvaungana ndiri murume sezvo handina munhu andoti akwanisa kukwira mukadzi wangu because mukadzi ukangopa the right attention anokwigwa nasekuru kaguvi vanomukwira sekuru kaguvi vanomukwira nemavende anomukwira. Akananzwa zamu mukadzi akabudziwa kuti iri zamu rinotapira kudarika sugar loaf jollof rice nemuNigerian. Ndo vabvunze vandana nemuNigerian. Ndo secret yakazikamwa nemuNigerian. Kuita malive tinoda kubetsera rudzi rwedu because tane mbiri kunzi tinotorwa nemuNigerian. Isu muNigerian anotida. Isu vamwe muNigerian chaza vanototida moto handivade. Vanotida moto. Nigerian ndorora muZimbabwe. But aiwa ndichida muNigerian virgin charindorwana. Vakawana mapharmacist madoctors. Ndosangana navo kava maGP. GP ari kundida but aiwa ndisimombe mashanga. Varume kuNigeria they know kutaura zvinhu. Unoona murume kuNigeria anokunyembera sacho, my friend, you're not my friend, my friend. Iye achida kudokupoto, my friend, you're not my friend, my friend. My friend. Iwe unongonzwa panzi my friend. But uko ari kuti you're not my friend, arikuda kukwatura mleji.
zvino vasikana kuzimbabwe vainzwisisi vakangonza pangonzi darling kumberuko azopesa achiti musoro unenge badza but akuti darling kuno iwo rongorangarira darling I'll never cheat on you darling, God forbid. Oh the God, you won't go the God. Boss vakadzi you go with what you on the God. I don't know matter. Maybe I don't know matter. Oh miraterera live. God forbid kuna matter. Oh maybe that's not unzwisisa. But wadokuigwasha. Wadokuigwasha na God forbid the child God forbid kwakukwirisa. Also boss vakadzi go with what they hear. Mukadzi wese waunorumbidza mira ndikudze guys. Kana pane mukadzi ari kukuramba right now. Chinja matauriro auri kuita naye. Kana asingakupi opportunity akakubloka. Ita zvimwe zvinhu zvokuti achapedzera akunzwa achitaura. Unoona aku unblock. Ende vakadzi vanoku unblocka zviri funny. Whose number is this? Ndangona number iri phone. Ne manga akakubloka all this time. Angozochinja mind anzwa achitaura zvinhu zvinonakidza. Kuna vamwe vanhu vakandirula out pavanenge vakakurula out vanhu. Votera live yakuti mfeso uyu chaifunga kuti mfeso uyu totomudze. Kuna unozati vanhu vazhinji right now. Vanogara mucity mandogara. Vamwe ndosangana navo muTesco. Tinakuona pana because my life nema like the same thing. Tinongokona taka kutonyara kuti mfeso uyu chaimutora singe balance but mfeso uyu tikalaika futi tamupa mbiri anozoonererwa mfeso uyu. Chirega tingo vodongoita senge vasingamaoni malive. Vamwe vanhu vari kuona malive vangu vakawanda because they say a lot of bad stuff about me. But vari kuona mufana anodzidzisa mufana kutotudza chokwadi. Vakadzi chacho vamwe vanhu vanotonyara chako chakuterera malive vangu because vari kutonyara kuti mfeso uyu takatuka wewe. Mfeso uyu aitombondinyenga wewe ndikamuramba. Mfeso uyu ndainyenga. Zvandori better than murume wandinaye mumba. Vamwe vacho vakada kubloga ipapa vanomawacha neghost account. Achiwacha malive neghost. There's nothing wrong chero wadzidza. Hanzi naFaith naro indine garo but ndinogeza zvinomwisa mvura. Right. Kana wageza zvinomwisa mvura hauna pamuromo here. Nokuti varume vanoda respect. Une respect here. Hanzi nhasi wandinakidza Leon. So ndakudzaini kuti varume chavanongoda kuudziwa name. Okay, chirega ndikudze direct nsandambo. Mondibvumiza mboenda kutoilet upstairs. Toilet yangu iri upstairs andina toilet downstairs. But I want to wait. Right. Ndakuudza chokwadi chinodiwa nevarume. Ndikaona madzima mese ndokontinya nelive kusvika yakata iyo. Pachirega ndikudze zvinoda varume. Moda kuziva zvinoda varume. Varume vanoda kuudziwa nhema. Sorry about you guys. Guys, sorry ndataura chokwadi. Varume vanoda kuudziwa nhema. What? Yeah. Varume vanoda kunyebekwa. Pose ndikati bvumai kupusisa ndendonzi ndadii. Ndikati bvumai kupusisa ndozi ndateedzera Twabam. Ina handisi team Twabam, ndi team yandiLeon. And handiverengi zvese ndota zvobva musoro mangu kezvo. So ndosandati varume that's why uchiona kuti zirume rinokukwirira mukadzi so. Uchizoona vakadzi vachinzwa kuigwa naGarden Boy. Varungu chaivo vakadzi vevarungu vaikuigwa naGarden Boy. Ini vamwe sekuru vangu vakabviswa maziso nemurungu. Chinzwa repa but havasina kutombomurepa murungu vakadopfimbiwa zvakanaka. Handicharevi zita ravo vakapfimbiwa nomurungu zvakanaka vakadhabura murungu wevanhu. Ende unga pamwe pavaicherawo mugomba murungu mukadzi akanga aona uza vanhu vakatakura zvinhu zvakadai zvandotaura. Vakabviswa maziso uchinzi vanodi vaziva kumaruzevha kwedu vaivaziva vamwe sekuru kumarangudu vaiti kana zvakakwidza vanzva wambokwira murungu here. I remember mudhara wangu paidhiraivha motodarika nekumusha kwavo unzwa iwe Salas wambokwira murungu here vaidada nazvo but vakabviswa maziso nenyaya iyoyo because mazuva acho racism yanga yakanyanya Zimbabwe. But it's what you say. Unozva ukabudza madam that looks very nice. Kana uri Garden Boy right now izvozvo let me tell you unoda kukwira bosi wako right. Zirume barinongobva richipopota wai ndichikudzisai chihure rikandirege zvangu because ndingavengwa nevarume. Handicheresi aiwa vakadzi ndo vanopaka vakadzi mopaka hai pamandirambi. Handicheresi tokupaka haizvotoza vakadzi vanopaka manje. Vakadzi vane professional vanopaka whichever way vakada kupaka horizontal vanokupaka vakada kupaka vakadai vanopaka. Hanzi are helping your fellow brothers nokuti vanzwa nekunhuhwirwa kwete. So varume
my like bono. Zvinoitika ndo zvandakadiscover nezvodai so. Once please don't delete this live, I will watch tomorrow. Zvinoitika ndezvokudai so. Malive angu handidelete, ndo transfer ku YouTube. Amwacho ndo agura ndesa ku YouTube. Zvinoitika ndezvokudai so. Mukadzi ane murume anogeza. Anowana murume asingageze. Murume anogeza anosangana nemukadzi asingageze. Zvichidhibana zvakanda zvinhuirana. Kuti naiwe chikusha mazino. You're controlling me. You found me single. And asingandili enda anotsvaka vasingageza. Buda imo mumba. Kana mukadzi adero. Buda kuti okay, mama ndichipfeka bhutsu ndambonotsvaka vasingageza. Dzoka pano, ukadzoka pano. Yeah. Geza, anzi geza. Uya mukadzi anogeza. Unoona mwana wevanhu apfeka pitikoti adini. Chicho akapfeka icho chita senge chembere. Uri kusenga munhu ari kunesi ngoma. Irume riri kupfeka. Mukadzi ari kukupfekera kuti zirume racho rudoona munhu ari kunesi ngoma. Hanzi wakufurira. Hanzi fidza unopedza masport. Uya mwe mukadzi ane magaro. Wambona kuti varume ane magaro. Vane mukadzi ane magaro. Vanda tu skinny. Vane tu skinny vari kuda mazigaro. Zvingopisa zvingodero. Uya mukadzi akapiwa chipo chake. Good structure. Akanosangana murume asingadomboziti. Wambona varume anoti, wakadhonza here? Mubvunza, okay, naiba mwana tine 13 years takaroorana, ndakadhonza. Pane zvamakamboitawo rimwe zuva mukabuchire muchaona nakarembera kudero. Makamboapa kana kwabata akongodai. Endogona ndo pane G-spot futi pamaninga achona. Ndo pane G-spot. Ndo pane G-spot. But haitombozika mutiripi haabakwe. Mavhure mana ndisida zvinhu zvinondidisturb. Zvinokudisturba zviro zvinoda maiwe. Bvunza munhu wako zvinomunakidza. Hanze ndenda kutoilet. Mira imboenda kutoilet guys. Ndaita mistake. Ngade ndatanga nokuenda kutoilet. Makomenzi ndapedza. So you find that mukadzi wacho akatakura. Haana kana mborumbidzwa kana one day. So therefore ari pabus stop kana ari mumall. Mwana achinya wazati varume venyu asati ambobata mwana akachema ari muno ndandokubasa man stop disturbing me ndodaona news. Mukadzi aswera nemwana takura mwana umboti come here darling maybe vakadzi vanozvifarira izvozvo zvokuti makazvara vana mese so uchibva kubasa vana vokumanyira vamwe venyu vana vanobva kutomaya kubedroom enda mubata baba venyu vabuya taidero tiri vana vadiki. Ndakaudza mudhara wangu, of course, mudhara munozati hatina kumboita good relationship together. Culture zvayo, but handina kumboita one-to-one name. You should come and see how I'm raising my kids. One day ndinamboti mudhara wangu aone zvandoita nevana vangu. Iwe vana vangu togara pasi kuita nyaya so kuti vafanira kuudza kuti amfanewo. Chitsotsi chauri ndakachiita ichi. Mpana, I know why you're going. Oh, I'm going to mom's, and I'll be coming back, Dad. I'll be becoming serious. Ai nema. Kune chibaby chiru, you are 12 years old, but kune chibaby chiru koko chinokunakidza chaunoda kufamba uchimboperekedzwa kusvikomba. Taizvita isitaiva mane tsoka iwe tinopimba usikana vari kugunde kundo kuti tibva kumapedza todzoka pakati pausiku unoona taiperekedza tiri kumaruzevha zuva rinenge richinyora uko apa uchiperekedza bhebi rogara uko zviri kunakidza kazuva riri kunyora uchienda uko wosvika pagedhe rebhebi bye bhebi apa dzimwe nguva ingopiwa hagi kana une laki. Because usually unenge watosvika ukatadza kudomubata muri kusango kana wakusvika pamaraini maudo ngotaura mwari kure because waitya mamiswa nanabhudhi vake. Saka zvataizoita manje ukapiwa hagi waigara ndipa hagi panapo ndokuperekedza nokusiya. Saka waipiwa hagi kuri maseri kwegwenzi miti ichingotsemugwa mipangara ichingotsemugwa munhu achitsemuka mupangara watsembura mumwe mupangara nyaya inenge ichitagwa ipapo hakuna chine musoro chachitagwa. Kiss waiti ukaiwana ukangoita ulaki dzimwe nguva taigona zvedu but dzimwe nguva ukadla rurimi wainda uchingofunga rurimi kwacho ukabata kungopinza ruoko waita zvinotyisa ukadi zvainakidza ipapo but paunozoti wamuperekedza wamusiya manje pagedhe papo wotarisa kwauri kuenda zuva rasviba manje makomo avhara zuva raenda wofunga manje kuti wakomana I'm 16 kilometers away from kumba. Wanga usingafunga kuti kunorohwa kana kudii because zvikoro zvebhora dzimwe nguva matamba bhora kune chimwe chikoro chiri kure. Ndopaona kuti pamakandiwa ndipastor havasi musiki kana wakutanga kufunga manje kumana kwese kwati achifamba kwauchinakidza muchiteremuka muchidididi uchigreba pese paunenge uchifamba uchiona pawambofamba nemusikana wako manje
panga chitsemura apa hana yako tiki tiki wakucha chero mukadzi musango nomana ore ukamanya wakagombogwa ukawa wohla kuti madonhero ndaita zvinoizi wofamba uchiti nyeve bwere veshe rikafamba rakada kuti chitikwane ibere uchifamba uchinyabwera apa shangu dzoita noizi wombodzikurura wobva pane vakadzi vaive expensive but zvaitinakidza kana une mubhebhi rako zvaitinakidza muchienda uko kana wozodzoka wega manje ko zvinofana vatombozviziva vanomutsaka mupana you know what you're doing zvemabhebhi tozviziva zvimupana you can't cheat mudhara akaita seni taipfimba isusu wainyenga umirira reply yauchazopiwa nepasi pedesk and you'd make sure hapana anozviona even vashamwari dzako dzasingazvombodzi ukabatwa ruma iye kangobuda kuti muri kudanana waigona unotsemugwa kumba zvokuti nyangwe newe unoti kana kungorohwa naticha kana kudi saka tainyorana tsamba dzicho ende dzimwe nguva waipiwa bhuku so bhuku mukavha muya mebhuku mabhuku ataikavha tichita raikapfekegwa mume wodai wochita sengori kutoverenga bhuku rako wotoroisa muhomwe ende homwe dzasingavhariki waigara wakaibata kudai ikalika amoti manudza kuchikoro tichidzidza isusu kwailika tsamba ikalika tsamba yaiverengwa ichifodhiwa isina fodhi ichiverengwa nayo ichiverengwa nayo that was enough yaita viral zviri kuita manudza enyizvi ndo zvaita tsamba ikaverengwa paukandibata seri kwegwenzi yaita senge nudhu chikoro chese chaikwera chazve negrade 1 rachizati kune tsamba yabahwa bhudhi vako vawanikidzwa netsamba yanga ichibva kuna ningi as if wavroya munhu so what I'm trying to say ndezvokuti guys ma 2000 imi vanhu 2000 you can't fool vabereki vacho so ndati mudhara relationship yandanayo nevana vangu so panongoti na 13 mupana tsvaka makondomu esize yako mupana unomitisa pano kandiita sekuru unzwa zvese izvozvo zvaitika tiri vadiki that's why sometimes you see that people were abused and a lot of you guys ndakambozvitaura vanhu vanochema vari vega a lot of you guys waitoabhizwa nemwana hanzvadzi yamai yaikuabhizwa kukurura bhurugu kuita zvese because your parents are not close waitokati ndoreva vanoti wanga wakurura bhurugu uchiitei mamuchimbo wanga ndiwo wanga wadomukwezva wanga handoona saka vanhu vainyarara so vachabhizwa mudzimba so misodzi cherera vana house girl magezesero mamwe vaizotiita ekudzidzira kuti waibahwa chopesara chamira didi chingoti kugezesewa house girl ari kutodzidzira wondo zvachakaita chemunhu vana house girl vazhinji apa vakadzidzira kuti murume akadii vachidzidzira patiriwo vachiita so wondo zvakaita chinhu chemurume izvi okay vana mai vachikuti garai pasi nevana venyu tell vana venyu kuti uko akubako uko nouko overbound uko akubata mwana ngafile fruit dead kuna teacher andibata apa nechimumwe ichi dai kuti wanga wakuti saka wamurega chikubateka ndio chiurechisana basa rese vana mbuya vedu vaiku mwana akabhizwa vana mbuya mwana ne 3 years akabhizwa vana mbuya vaituka life yeku Africa so